aiwa ngendeye kuti uri kuona kuti chi zvegumi zvatiri kubvisa ka ndakatobvisa zvisiri zvegumi zviri zvepfumbamwe honde Masimbe. Zvatonaka takuonei muripo. Tachitosvikira kuti tinogona kusvika mabuda. Mwakasimba here mufundisi? Riseko kufundisa? Aiwa, good. Handiti ka, aripo here maimufundisi? Varimo? Muwakwazisa. Isu hatichadi kupinda mumba. Tine kanyaya kedu katangoti tingoti nziketo. Taurako. Mandimangosvitsa handiti mandipa. Saka izwai muzwe kamufundisi. Isusu sana esangano. Takafara tichizwa mwachitaura shoko rechiti kupa kune mufaro kupfuura kuchi sandi takazwa zvishwa shoko mwakatotaradza kuti munhu waMwari unofanira kunge achipa saka mufundisika taati nedambudziko rekuti tatakabvisawo maofaringi ndizvozvoka nezvegumi zviya pawikendi takatobvisa chegumi changu wakabvisa tanga takabvisa saka taati chiti tine dambudziko ratiwirawo ende ratiwira zvitiri serious saka rari serious saka changatoitika kana zvichikwanisa mwombotipetudza yatakabvisa sande yesande basi yemamwe masande rya yenyu yesande basi mombotipetudza ka tombo gadzirisa problem yangu nabururu ngendaa yekuti zveshuwa shoko raMwari rakati musanyima ko mabhodhoro amasiya panze apo mutanda umwana tikuda kutenga mabhodhoro ndizvozvo aiwa mabhodhoro emakaso aiwa brave ibvai panapa panotibe mukuwirirana ibvai panapa doro harina kurambwa futi Mwari zvaro Mwari wacho yakatodyiwa naMwari kuti upfeke harina saka mufundisi ndati mari yenyu yakadyiwa naMwari chibudai panapa Mwari hari muri kuona mufundisi tozotanga kupfumira zvekuri zvakadzi anhu anodana nawo ndakandokutaurira kuti munhu ukutibira musade kuti ibuditsa mumweya